hazvina kumira mushe mhuri yezimbabwe. Ndadzoka paita nyaya hombe pano yandiri kusangana nayo yandava ndakakubatirai. Kana uchinge watosangana neni kudai so uchiziva kuti uri one wevanhu vanodeedzera kuti pasi nezanu pf, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti zanu pf yacho iboyekane. Right, nyaya iri panapa yakamira yakadai so haiko zvinezvika regedzai tingoti gaga tobva tatobuda toenda. President Chiwenga, whose area of responsibility is economic sector ministries, is vowed to crush corruption, which he says is a security threat and impeding economic growth in our country. He has hinted that in few next 10 days in the office he may be forced to order some arrests. Pamfananidzo yacho yaiswa ipapapa Mike Chimombe agara ariko kudhara Moses Mpofu andiri kuona timu riripo, but nyaya mumwe munhu apinzwa ipapo wikine uchivhayo naScott. I don't know why vaiswa pamufananidzo ipapo pepost iyoyo, pamwe vangobatanidzirwawo, I don't know, but inini vanhu ndiri kungonzwa rumor everywhere vari kungonzi anytime pane vanhu vanogona kungotorwa pa 10 days idzodzi 10 idzo dzakaipaka 10 idzodzi pari kupisa. Ndosoka vamwe vaitoti that's why akapiwa madhesi mashoma, because vantoziva kuti haungodzoka vanogona kudzoka vanhu vese vaita sei vapera kupinda mukati. That's the current situation. Ndo nyaya dziri kutaurika hama dzadiwa paZimbabwe. Mastreets hainangu munoziva kuti ndikangonzwa nyaya ndiri fast ndobva ndangomhanya nayo ndobva tatongoonesana. Ameno munokwanisa kundudza zvamuri kufunga nezvamuri kufila panyaya iyoyi. Right. Vanhu vaMwari, ndinotenda kuna varume vanotaura zvinoikwa chaizvo, vana nyoka sanyoka yamabhunu. Nyoka yamabhunu zvaakataura zvinhu zvakakosha chaizvo, kana kuti zvaataura zvinhu zvakakosha chaizvo. Ndinogara kutaura ndichiita sendinotuka vanhu asi ndisingatuki vanhu. Vanhu veZimbabwe havazivi zvavanoita. Mistake yakatanga kubva painzi Mugabe achinzi ndiye Bob. Vatanga ipo pakabva mistake. Kufa kwatongogara akaurawa namazanula forces, ana kurawa namazipura forces, akaurawa namazanula forces, anawo pamuchungura Shuvaimba Hofa, Mugabe Mnangagwa ndo vakauraya Tongogara. Asi nhasi uno vavona kuti izvozvo ndo zvakanaka. Havana kurasha chimuti chavo chokuuraya vanhu. Havanei navanhu vana, vanei navanhu. Chero ukatarisa kubva kuna Mugabe, chero ukatarisa kumakomuredzi hondo yechibwe, vanga vasinei navanhu. Ndivo vaitouraya vanhu kudarika mauto eRhodesia Force, Rhodesian Army. Vanga vasingatourayi vanhu taiva muhondo isu. Mauto eRhodesian Army anga asingaurayi vanhu. Vaitobata vanhu mauto eRhodesian Army. Mapurisa eRhodesia aipfekedzwa kamafulashi vaya. Vamwe ndingatokuudza munhu aiva kuMberengwa ainzi Chigara, akashanda paMberengwa zvikuru achisunga vanhu vaiba mombe. Right. Hakuna usingamuzivi munhu iyeye, anga ari hard. Chigara wacho aiurayisa, akauraya vanhu vakawanda. Asi ndakazosangana naye rimwe gore tava kuHwange, ari head wamapurisa kuHwange nguva yeZimbabwe. Imwe munofamba muchiponda vanhu, mune rombo rakaipa nokuti hamuna zvigaro mumabasa. Munofarigwa nengozi yamunozviparira. Hamuchengetewi nevatungamiriri venyu vana Mnangagwa nokuti urayai vanhu. Dai maiva vamwe vanhu vaidzidza, mungadai makadzidza panyaya yeGogwe iya yemwana waMP weZanu akanga auraya vanhu. Munhu
nyaya yakamunetsa kusvika kwavake vatani chadi ZANU-PF vakabva varamba zvematongo gwenyika zvachose vanga vasina kuvhurika pfungwa. Asi pavakazozvivona manje vakabva vavhurika pfungwa, Mugabe avudza vanhu vegogo kuti ini chandinoziva mune zvamatongo gwenyika zvakafanana nomunhu anonyenga musikana, hautangi nokumurova, unomunyenga zvakanaka-naka kusvikira abvuma. Zvino imi kana muchirova vanhu ndomunouraya pati yeZimbabwe yeZANU-PF, ndomunouraya ZANU-PF nokuponda vanhu. Hatidi vanhu vakadaro. Andiona murume akabva aramba zvose zvasiyana neZANU anangana nezvokurima, nokuti akanga ava kutemwa nomusoro achinzi kukaendwa kudare kwodiwa mombe 35, kwodiwa every dare aitenderwa kubvisa kwodiwa $35,000 akasara ari oga nemhuri yake. Ndozvamufanirwa kudai muchidzidza. Dzidzai vanhu veZimbabwe kuti ko kana ndandini ndaurawa, what was going to happen kana dai ndandini ndaurawa. Unongozvibvunza ipapo, dai ndandini ndaurawa, what was going to be the result? Wabona nyaya painoenda, dai ndanga ndirini ndaurawa chete izvozvo. What was going to be the result? It's hot, it's hard, it's bad. Saka kulaziko zvino maita rombo rakanaka mumaboni free, nyangwe muchimwisiwa mutoriro, asi mutoriro haumwiswi nomunhu, unozvimwira iwe. Makaenda kumapurazi, munei kumapurazi? Hamuna kupiwa nzvimbo dziya, makazvipa. Iye zvino vanhu munoti kana kuendawa kusarudzo munovakiswa madzimba, mapedza kuvaka dzimba, sarudzo dzapera, dzimba dziya dzodhiriziwa. Mune mapenzi akaita sei anoita pane munhu amwa muzepete. Muzepete munhu akamwa muzepete unongoita benzi. Hapana rimwe zvaanoita, zvaanoona ndozvaanofungidzira kuti zvanga zvakadai. Munomwirei muzepete musina muzepete wamamwe? Vanhu veZimbabwe itai musha. Vanhu veZimbabwe itai musha. Siyanai nemhuka yenyu inonzi ZANU-PF. Maita marombe anofamba nyika dzose, mangozara pose panofanika mashizha enguva yechirimo anotogwa nemhepo, anongozosiwa nemhepo, hariwiri nzvimbo yaro yafanirwa kuwira pane nhinde yemuti wacho. Shizha rotogwa nemhepo rinowira about 5 kilometers away from pamuti warabva, togwa nemhepo. Ndozvamakaita, asi ronovorera ipapo. Imagine kana uchifanana neshizha. Vanhu vakachenjera sezvotaurwa nanyoka yamabhunu vanofunga zveupenyu hwake, kwete zvepato. Handiti munozwa, vanhu veZimbabwe itai musha. Ndakangova ndakuudza kuti Mnangagwa uri pabasa. Mnangagwa zvinhu zvavakataurirana naRobert Mugabe. Iye zvino muchabhaiziwa naMnangagwa naChiwenga. Chiwenga dai anga ari enemy yaMnangagwa, dai akafa kudhara. Ndakashora Mary aiva mukadzi waChiwenga, akaita stupid yakanyanyisa, kufurirwa navatete vake kuti buraya munhu uyu, achimupa mushonga iye sei Osile asina kuuraya murume wake Mnangagwa. Mary nyangwe aifa akavora, ndanga ndichifara nokuti anga ndiye asina kugona kufunga. Vatete vake Osile vaimuudza kuti mupa mushonga upe murume, hapana isingabudi pachena, hapana chakavanzika isingabudi. Izvozvo zvava kubuda pichana anga avimbiswa $30,000. Akazopiwa tengerwa madzimba kuSouth Africa, akazouya akadini, achida kuuraya Chiwenga. Chiwenga akati you are joking. Haungava ndiri vanhu vakaita sana Chiwenga vaya.
handiti Mary Chiwenga ngaafe norufiro rimwe nerimwe raanenge ananga anaro rakakodzera. Mwari havawanzi kuita mistake. Mwari vakada Chiwenga. Saka dai Mary hanga kanga ari munhu mupenyu azaita zvaakaita. Saka mose munoita zvamunoita izvi, kopai kuna Mary Chiwenga. You will see the result of what you are doing. That is the very result yamuchasangana nayo iyoyo iri kuna Mary Chiwenga. Manzwa Mugabe akasiyaisa Mnangagwa pati akakubhuka tai kwanzi ikuu. Hapana, paa pasina kuu paya. Isu vamwe tinoonera mberi takati tazviziva kuti hapana kuu. Zvakakudzidzisai chimwe chinhu chokuti maZimbabwe musangoti kana munhu akati ndoda zvakati mumhanya naye, kuti zvakati mumhanya naye. Garai pasi mufunge muongorore zvazvinoreva. Bvunzai vamwe vari padivi. Kune vanhu vanoonera mberi asi hamuvazivi nokuti movazvidza. Hamuvadi zvataurwa naMuka Mabhunu kuti munoda kungoti ndiri wezana, ndiri weCCC, ndiri weMGC. Zvinorevei? Hausi munhu weMGC, uri munhu wemhuri yedzinza rako. Unotori nedzinza rako, kwete kutora pati zvematungo kunyikita dzinza rako. Muri matuzvinhu vanhu.